wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete hapo Nyangatayani wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete Nyangatayani wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu. Mama makadizve Tipo makadiwa mwanangu. Aiwa ndinani zvangu. Iyi chekutanga mama tiri kupi nhasi? Nhasi tiri kunonzi kuchakare. Kuchakare. Alright. Ndikuona paita dambudziko razoita kuti mutsvage sekuru Nyangatayani. Dambudziko iri kutanga kwaro tingati chii chiri kunetsa munhu? Ndingati zvakatanga last year. Toti last year but one. Asi ndanga ndisati ndapepuka kuti ndizive kuti chii chiri kuitika. Kamuzukuru kangu akakarabva kakadona. Kakari kupechwe ndobva kaoma makumbo, kaoma maoko. Kadaro ndobva vakomana ava ini ndanga ndiri kuno ivo vari uko. Ndobva vatakura kupechwe. Vatakura muzukuru wavo ndobva vamhanya naye kumasoro kwandinonamata. Kunonzi kwamadhara dhaikoro. Ndobva vamushandira ndobva apepuka. Takapedza 3 months tiri ipapo. Ndobva vazouya kuno vakaita minamato yavakaita. Ndobva takadzoka nemwana kumba. Zvadaro ndobva tagara tikatorivara kuti kwaitikei. Tichingoenda nemwana kumasoro vachingoti munopota muchidzoka naye tichingodaro. Saka last year muna July August vana vechikoro vakavhara pakati petemu yepakati. Ndobva ndakashaya mauniform yevana. Mauniform ekuchikoro. Ndashaya mauniform ndikafonera vakomana vandikati ndashaya mauniform. Vakomana vakati mashaya mauniform pai? Ndikati mumba. Anga asiri panze, anga ari mumba. Ndobva mumba. Ndikati zvatoitika mumba ndikutotsvaga pese handisi kumaona. Ndobva tazviiginowa pai. Ndobva ndasimuka pano ndobva ndaenda futi kwamadzibaba. Ndobva vandipa minamato vakandipa vakati munoisa ipapo panga pane mauniform achawanikwa. After that ndobva pashayikwa mamwe vavhura zvikoro ndatenga mamwe. Ndobva ashayikwa futi mamwe. Asi tsanangudzo dzamadzibaba vaiti mauniform angaenda kuti? Aiti pane chatora. Chinhu chinotofema chatora mauniform. Vanga vachiti mhepo yemufi. Mhepo yemufi? Tingati chingozi? Hanzi pane munhu akatoganga akaenda kumakuva akanomutsa mhepo yemufi. Ndokuisairira kwandiri. Saka zvadaro ndakatenga mauniform second time. Ndobva ndamashaya futi. Ndikatenga futi kechi3 ndobva ndamashaya. Ndobva ndazomatenga futi kechi4. Ndo aripo yezvino. Inoti arimo kana kuti haamwe amene. Ndobva tagara paya. Ndobva kwazongotanga kuitika masaramusi. Kurasiwa chikafu mumba. Hupfu chaiwo wawana uri pasi. Watenga hupfu kudai wawana hupfu wakaraswa. Musirima? Pasina arasa. Kungowana hupfu wakaraswa. Mafuta chaiwo cooking oil iye kutenga kushopu kuuya nayo yobheurwa yese. Munira kuti mukatenga cooking oil. Musati maivhura imi? Chero ndaivhura. Asi inotobheurwa. Ngatimboti hamusati matoivhura. Chero ndisina kuivhura yegona kungoraswa. Iri nyowani? Zvakadaro. Chotovhurwa chigubhu choraswa nditi. Chigubhu towana chiri apa mulidhi wacho uri apa zvakatovhurwa waratidza kuti munhu atoita se avhura akarasa. So kuti chaiyo hapana chinhu changa chakugara mumba safe waiwana yakamwaiwa mumba. Zvekuti panga pasisina kuti uchaita budget zvinhu zvacho panga pasisina order. Saka rimwe zuva takagara mumba umu takati takagara ndichitoridza radio ndichitofara zvangu nevana vangu ndichitotamba. Ndobva ndanzwa dombo. Panga pane matombo andanga ndakaisa pakona apa mumba mwandakanhonga kutara uko ndichiti anenge ane mara ere gandimaisa apa ndozonomatora sebhuku mumba. Ndo dombo rakanhongwa rikakandiwa iroro. Kati chii ndiani akanda dombo? Vese vanga vakagara tese tanga takatogara tichitoona TV. Vamwe vanga vachiona TV ndichiridza radio. Ndobva musikana wangu mukuru ati idombo iri.
rakatopotsa TV ndobva ranowira kuseri ndobva tatoona matombo idombo karakandiwe ndobva tati tangoti tangozviignore ndobva patorwa kapu yabva yandinama kumeso yakanda mukuti makatemwa nekapu kumeso mumba imomo ndobva ndatoona kuti ko zvinhu izvi zvitori serious ndobva ndanhonga kapu iyi ndobva ndaikanda ikoko kwabva chikapu ndobva ndatoona kuti ndinenge ndatodenha mago matombo aya anga ari kukona akabva akandwa futi ndopatakaona kuti mumba muno munenge matoshata asi maiona kuti matombo aya ripodzerwa nayo asingaoneke munhu wacho haoneki asi manga muri mumba imomo achitobva kukona kusaidi kunoko ndobva tatobuda muye tichitiza pane murume anogara apa shamwari yangu yaigara ipapa asi yakazoenda zvayo ndiye wandakazonodaidza ndikati achirwai pano uyai kumba muone zvokuitika kumba ndobva tauya tikagara ndobva ndatanga vatsanangurira kuti kurukandwa matombo tiri kutoona kuti pane chiri kukanda matombo asi chinhu chacho chiri kukanda hatisi kuchiona iwo ndobva vatoti saka muchararike momba ndobva tavatoti hande munorara kuno iwo vane 2 rooms ndobva vatoti hande munorara kuno ndobva tatobva kuno ndobva tanorara kuno kuseni takabva tangomuka tichiita sei asi pamakaenda kunorara chienda upechwe uku hakuna chakaitika hakuna hakuna kana kutenga kana chinoshamisa hapana takabva tazomuka kuseni tabva taenda uku tadzokera uku taenda kuvakomana upechwe tasvika kuye zvekuraswa zvinhu zviye zvibva zvatanga kusvika kwatakaita upfu unongoraswa mafuta ekuzora ekubikisa sauti chese changofunga kuraswa chinongoraswa saka tafambazve asi chakachinja hapana ndo patakazonzwawo kwasekuru Nyangatayani ndo patakazoenda uko musati maenda kwasekuru Nyangatayani pamaifamba pachona maiudzwa tsanangudzo dzekuti chii ndidzodzo dzimwe chete dzeungoti pane mhepo yakamusimudzwa mukasairirwa ndiyo iri kuita izvozvo asi mhepo iyi muchiunzwa kunzi kusumudzwa kwayo yakasumudzwa nemunhu weukama hanzi chikonzero handitozivi chikonzero handizivi asi munhu ari kutaurwa pese patiri kufamba ndeweukama kudivi ripi raamai rababa raamai rangu rekusaidi kwangu kwababa ekusaidi kwangu ndokwa zviri kusimudzwa saka ndo patakazoenda kwasekuru ndobva takaenda iri Saturday tabva taswera ikoko Sunday yatakadzoka nepo Sunday ndobva tadzoka tauya navo vatoti nyaya yenyu inoda kuti nditosvika ipapo ndibvise zvinhu zviriko ndokuuya kwavakazoita sekuru upechwe vakaita zvavakaita pavakauya last time saka vakabva vati pandinodzoka ndouya ndichienda kumba kwako muzukuru kuti ndinopedzisa zviriko ndokuuya kwataita padare rekupechwe kune zvavakaona here kana kuti kune zvavakaita here maererano nedambudziko remamasangano vakabvisa chavakabvisa chinhu chakangoita kunge chine mvere kudai chunge inini pakutanga pandakachiona ndangaitoti chikiti but changa isiri chikiti chakarepwa neganda renyoka nyoka yachona ichitoratidza kuti inyoka yakachembera chivhunurwa chenyoka cheche asi muchitarisa mungaziva here kuti nyoka iyi imhando ipi hana kuiziva ndinganyera tepi yayo chivhunurwa checho chaita kunge chebrown andi nyoka tepi yeni tepi yayo zvingadawo chinyatsozikanwa kuti chivhunurwa chenyoka wayo shato amen shato nyoka dzimwe idzodzi dzetepi nyoka iyo tingatazoita sanangura kozi nyoka yacho iyoyo sauna singazve masai nyoka yedu asi nyoka iyo tepi yayo kasangana nayo unoona umanya esi nyoka chivhunurwa aisi chinhu chokutamba nacho chihombe chinotyisa chinototyisa chivhunurwa cheto uchichitarisa chinotyisa ameno kune nyoka yacho kuti inenge yakamira sei ameno
asi ivo vachitsanangura vabata chinhu chivaiti chii sekuti apa mangotsanangura kuti vane chinhu chavakabatisa chakaputirwa neganda renyoka vachitsanangura ivo vaiti chii vakati ichi mwana wacho vakati ichi chidiki chacho chiombe chacho chiri kuvhunurwa iri chinhu chacho chiri vachitaura kuno vaiti chinhu ichi chinogara ndo chinoziva kuti kana mwada kushandisa mari chiri kukonzera kusaroorwa kwevana matambudziko ese matambudziko ari kuitika ndichochi chiri kukonzeresa chinhu wose kubva kwavakaita andi vakasiya nzvimbo yavo mumba pavakauya first day vachiti zvinhu izvi tikuzvidheya kuti zvibate saka ndo kuzobata kwakakwanisa kuita asi chimwe chaina chakatiza takatarisa changa chiri chii takatiza tinochiona asi takatonzwa kuti pakati pemakumbo pedu nevanhu vese vanga ripo vakatovhunduka vakatodziura pane chinhu chakatsara yatobuda ndobva mudzimai wamuvana atomutera bati akaona chakunanga nechi akatombobuda panze akadongorera aona kuti chinhu chabuda chaenda kupi mudzimai wangu asi hapana chaakaona saka ivo sekuru vakati aiwa pane chinhu chatobuda izvezvi chatorova pasi chaenda asi zvisinei tichachibata. Ndanzwa muchitaura nyaya yematambudziko emhuri handipa matambudziko aisangana nemhuri tisati tasangana nezvese izvi kusvikira pakazodona muzukuru anditi matambudziko aisangana nemhuri akakamira sei? Panga pasina hapo matambudziko ekuti ndingati matambudziko makuru atakangoona ndingoti vanhu vasikana vakurogwa ndo dambudziko ringatotora bhozi izvezvi hapana akarohwa hapana zveshu saka ritori dambudziko hombe mimi mungasariona kunge dambudziko hombe kana kuti makarohwa idambudziko asi hanzvadzi dziri kutambura hanzvadzi hadzina misha nekuti pane makore ekuti ukasvika futika vanhu vanenge vaakutaura ko ava vane vasiri kuroorwa ava vane zvisiri kufamba saka ndonyaya imwe hombe iyoyo mafuta arasombo araso izvezvi angari mukicheni mimi arasopa imi vanzvadzi mati mafuta aita sei araswa izvezvi mumba araswa nani natomboona nandiri mubedroom andangonzi ndazongonzwa vana vakuti mama mafuta araswa tione marasikiro achaita kungorasika mbende munoona asi chinhu charasa hamusikuchiona musadaro ene munoona ari pari pasi pamatsvaira tsvaira ishuwa saka zvinhu zvimani chigubhu ichi changa chisina kuvharika hameno pamwe panogona kunge paita mistake imwe kuti chakudubuka pai chiri panze ke chachiri pai changa chiri mukicheni mimi mukati ndandi bedroom ndakarara somuchina nazonzwana mama chanzi maimona mafuta araswa saka pamwe atoraswa izvozvo saka iyi hanzvadzi yenyu ndo warisangana nematambudziko ekusaroorwa hanzvadzi hamunoroorwa here? ndakaroorwa ndobva ndaramba zvikatongopera zvakadaro uchikonzera kungoramba hakuna munhu anogoramba zvakangofana nekuti unoti wadanana nemunhu udaiswa nditi mopromisana zvikadai zvikazodai zvikadai but munhu iyeye anongoora moyo ozomufonera akutoku blacklist kana kutokubvunza kuti ndiani musina zvamaita vanzvadzi pamberi pamwari bonde muchimupa ndikati mukaona pamwe chitaura munoti pamwe zvinhu zvinenge zvinhu zvacho zvinoita kunge fani but zvinhu zviri kutoitika zvitori serious aiwa inini ndotonzwisisa nekuti kufamba kwandoita chosangana nematambudziko akasiyana siyana zvimwe zvese hamuna chamunoti ndaikanganisira murume unotoona kuti apa hapana chandiri mukanganisira but munhu ozongokufuratira ozongoenda ozongoita zvinhu achingokufonera apo neapo paanenge ada iyi akamufonera iye kudza madzi and that but iye inini nekuda kwangu adaira dzimwe nguva atombodaira dzimwe nguva anodaira chingodaro chigubhu changa chakatoza imwe yekushandiswa here hameno kana kuti garai pachero hameno kuti kushandiswa here kana kuti
asi sekuru vakatozotaura kuti ushandiswa ichocho ndo chinhu chakaita kuti zvidai pakaipa vanhu vese vatikana te vanhu vese vari kumba kwedu vamwe varume vanofa vamwe vangosiyiwa imimi mune murume akatomboshaya imangu akatoshaya muchiri mese aiwa tatosiyana akatozoshaya tasiyana ndoda kudzoka mumhuri menyu handii nekuti zvinoitika pane pamwe potinogona kutsvaga mweya pasina mweya maiwirirana semurume nemukadzi tatowirirana but zvimwe zvachona ukada kuti sekuti hana urara pamba kuda kuti umubvunze kuti kose musina urara pamba makutokona makutomuta hondo kutasinge amina muchawirirana chatorare futi pamba pacho saka zvinhu zvacho idambudziko zvangodaro saka tombozoo kuti zvekufamba nekupi kuti tichagara mudzimba dzacho here hatitozivi ndine urombo kuti ndakungobvunza izvi muchinetsana nemurume dambudziko raito rimusiyane ndere chikonzero chaakakupai inini kuti ashamwari iwewerowa basi ini ndakangoora munhu imimi ndimi makatoora munhu vamamusiya kana kuti iye ndayakusiya ndindakamusiya chakakuoresai mwoyo ichi iye aienda unogara kubva kugirlfriend ndo nyaya hombe aigara kugirlfriend achimusiya ari yega sisi vake ndo vaitozoita basa rekumupa chikafu saka panga pasina chiedza ndizvo here vanzvasi ndizvo mazochinai mazacho ndaigara kuharara kuglenfield pari chero padhuze pamashops nguva yacho yatoreba banana 70 something ava akasava mashops pamashop padhuze pamashops tikazobva ndinganogara kukefalo usiku namai vacho saka unoti mafuta atitora so izvi zvani saka zvinhu zvachona mafuta angari mukuendera makavhaka alright totine uyu zvaramba mune mupero makazondosangana nzvimbo ranga rakamboziya zvongodanana chingosiyana but iwo munhu anenge ini ndenchimuda iye anobva atovora mwoyo zvekuti iwo unotoshiya kuti zvekufamba sei asi ndamukanganisira pari kuchii wakutadza kuti usisatoziva kuti chii chikuti asi kasi vakadzi kandi ndimi munofamba here kunana madzibaba kunana chii tsanangudzo mainzi chi tsanangudzo tengudzo kuti ndezvemhuri menyu kwana mai kune munhu akabata-bata ko baba vari vangu vakashaya hamuna kana hamawo here dzekwana baba dziri dzekwana baba pasara 1 pasara 1 pana tete varipo chete 1 vanga vari 5 mufamily mavo vese vamwe vakashaya vakasara vari 1 saka ndo varipo vari kubode mvani but havanyatsowirirana futi nevazukuru vavo tete vacho vane rusarura vanongodawo vanhu kana wakangoita imwe kana basa newe ngatitarisei tisikuda kutora saiti rekuti kukumba kwenyu dambudziko riri kubva kupi muchitarise munhu inini mukufamba kwandiri kuita dambudziko riri kubva kusaidi kwangu pese pamuri kufamba ndo riri kutaurwa zvekwavo zvinotaurwa pano neapo but zvekwangu ndizvo zviripo ndo zviri kukurumbira asi vachitsanangura vari kuti kumba kwenyu kwacho dambudziko rakabva papi hongu pane akabata ari kushandisa mishonga akabata mishonga yake ari kushandisa vamwe ari kuita mishonga yake iyoyo ndiye akazosvika pakunomutsa munin'ina wangu akashaya second from last kubva pakashayika munin'ina wangu iye ndo patanga kuitika masaramusi akawanda wanda saka zviri kunzi iyeye ndiye ari kunzi akadzoka nditi achida kurivenja kumunhu akamuuraya munhu akamuuraya ndobva asairirawo kupi ndo nyaya iripo
ndokuudzwa kwandinoita. Asi mimi pakurarama kwamuri kuita kana pakugara kwamuri kuita ndozoti vamwe kana vachidzokerwa nemhepo dzakaitwa dzevanhu vakafa zvinhu zvacho zvinodzoka kuhope hamusati mambosangana nemini handisati sara kwekungoti anongo yachirasa zviri kungoitika izvozvi chichi ndo zviri kungoitika zvekuti ndingati ndakamurota handina ndo zvandinoziva kuti munhu kana achinzi ari kudzoka kuti audze munhu chinhu chiri chaari kuda munhu ari mufi anouya kuhope kaotaura zviri pamwoyo pake toita zviri kudiwa but zvasirizvo zviri kuitika. sadambudziko mararama nari kunguva yakareba sei? kubva August kusvika izvino gore rapera simudza TV ende mumba nanhasi richiri saka kusara kwekuti muri kurasirwa zvinhu mumba uyezve nekuti vanasikana havasi kuroorwa hapana mamwe matambudziko amusangana nawo? inini pachangu handina munhu anotombonditi kubva pashaya murume wangu 2018 handina. Pamwe hamusi kuvada kama? Aiwa aiwa zviripo zvekuti handisi kuvada asi unotonyatsoona kuti apa pane zviri kuitika ndinotori nechimwe chinhu chiri kuitika pandiri. Asi kuvada muri kuvada? Zvakanaka masitaura panapa unhu achiona. Aiye vakomana obva vabata shaya ndizvo? Munofunga mafuta ekamufonda mevanogona kuenda? Handina wandinoenda. Wandinoenda hapana. Mafuta aroraswa ka? Atoraswa. Chigubhu changa chakatozara. Ndinotoshanda zvekuti changa changoshanda toti kumusoro. Sekuru wauya. Makore amararama musina murume awanda sei? 7 years. Rino nderechi 7. Pa7 ipapa pana kana murume anomboti ndidi? Apo neapo. Saka aripo. Ayo, handiverenge izvozvo. Inini zvandinoziva pane zvandiri nini azvisiri izvo. Pane zviri kutoitika. Alright. Tomboti zvese zvisati zvatanga kuitika izvi maivosangana nevangani? Ndangani nemurume wangu panguva yacho. Musaise mumba. Musaise mumba iwe. Musaise mumba. Ndangandi saipanza pangu nditoone murume wangu aishanda mushopu iyoyi. Ndosaka ndakagara ipapa. Saka kufa kwavakaita ndakangosara ndingorimo mumba macho. Saka tingogara shopu haisi kushanda. Varungu vacho havasi kusimudzawo musoro saka takangogara tikumirira kuti pavanenge vangoti tibude ndo parichabuda. Ndogara kwatiri kuita pano. Saka mama mukureva kuti pa7 years munotokwanisa kuverenga kuti varume vandasangana navo ndinani? Ndinoverenga. Vasina kutobvira vatombozoda kuyedzerera here kana kuti? Chero aiwa kana makantarisa ndine rapo. Ko ndingazive here ndinema. Chino pamwe vanobaka rumai zvinoda kuti vanogara panapa varongedze zvinhu zviwe kurongedza hembe dzepanapa dzoyambona itaiso uyasha Toraisage ndasi toraisage yakunoyo muchini sage ndoja yani chungu ngaba tinasage toraisage
Descendo desse grupo. Descendo do grupo. Grimo mu desse grupo. Basicamente Urodo. Isso. Sabe. Vamos bater mesmo. Aí sempre isso. Ana se liga na yenga isso. Isso é bom. Quando mama teve aí. Quando mama teve aí. Quando mama Vobatsirwa. Não ver. Rasa de festa. Deixa eu ver, Let's go. Ele se vai. Não imagino. Oh, imagina. Essa é boa. Dati sebirego kujawane kuga yamgaros. Niwe. No, mas sebirego na sebe John Chan. So. Ele se neta chega. Sebe puxa beijo. Uya kutevata sasa. Kane baba. Hapana mvura. Toda mvura mtishi. Ne ufu. Ufacho wakambonoko nechinhu ichocho futi. Hapana chake ngau iwo. Ndivhurirewo musekunda kuti mundipe plate yakaoma pamusoro pane plastic. Ndikangu kanoi utototuka Au. Mira. Bueno. Yeah. That's good. Kind of What is? Yeah, one.
Fungura. Vura. Dezemoko. Pachira kusiro fungura. Pane zvimwe zvinovhura here? Vurai. Ndofungura basi sei. Ingovurai ndise zvakadaro. Sei zvakadaro. Vazukuru. Vazukuru. Sekuru. Leo tabwera pamwiri wako wewe. Nhasi uno tateguru wasvika pamusha wenyu imi mamai. Chokolade wachemera tafika kaviri pamwiri pamwanapo. Kubva masvika kudarira sekuru takauya kechipiri kumba kwemwana. Leo tafika pako wewe. Nhasi uno tasvika pamusha wako iwewe. Damchosa chumwa dachosa. Pakabviswa dumwa rakabviswa. Chinango dasawa. Chimwe chakanzi chasara. Chidatawa. Chakatiza. Adaona. Vakachiona chitiza vakaita sei? Akachiona. Vasina kuzona havana kuzona. Vananga vanasishira. Vana vazona here? Vakanaka. Rekatiedzei pane zviripo izvozvi. Mumba hamuna kusara zvimwero. Zvimabhegi zvinoenda. Haya katota yangana mwe pakakhala palibe timpita mwe. Takashaya, takutopinda imomo. Mulibe antena wewe ni. Hamuna light, ma light sio chayo. Anoona zvakanaka. Kaka fruit sana zvintu zvinamama. Mune tozhere muona tozi. Mulibe kabizano. Hamuna kusiya mari dzenyero. Kumana nendenga. Zvakadzona vanotora. Kana zvine mafonti unoshandisa matuchi mafonti ese kuparidza matochi. Foni yangu iri kopiyo. Iri api? Iri. Api? Ayo. Maisa. Ndigara famwayo hapo madam. Ende ndrori bhodhoro remafuta yanga ichiraswa. Funa tisi. Zvakaibanga. Mwaisha hapo. Sakaenda huko.
you. Ndinokuvana munzvitsira nhumbi idzi dzakasangana munoziva kuti idzi ndedzanenge idzi ndedzanenge hembe dzakasangana chimwezvi saka mukukorera pamwe saka mais. Sim? Namkana basi. Sumkana kuma. Sumkana si. Chitano kuramuka. Sumkai. Anameruka nakamira panza. Ai, imirani momona. Mireva. Messages. Fica mais.
panze pakunaya zvakanyanya zvotogona kubuda panze zvishoma tibvisire zvinhu zvipanze ngatisei mabheki Loda, vamos chama bem. Eu vou mandar isso. Tudo bem. Veremos isso. Veremos isso. Sem barulho. Abre, sim. Zara. Vamos deixar. Ainda não estou. Arbuia naye. Mtoro kunene mtoro.
Nawe funyunya mda sisiwe. Haizu kumula na makaonele. Jire. Chuma. Idume. Dari. Chinyo kai. Nyanganisa. Bagesa. Mfuna mbaza. Unu warieri wari. Alademu. Warona. Chakademu. Unu wari. Mbaza afuna kukatiwa nsoro. Chakademu. Demu. Mbaza. Demu. Nakatwa nsoro. Unanete mwa. Niswati na demu. Sio kwa kuna. Imbu bunzabero Telefoni. Bunzabero kwa mwana. Hey, saka teirara manacho chinhu chimumbongo. Ndikuti teirara mana chinhu chimumbongo. Kana badza. Tora mu. Riri apa pasiri pe kurumidza. Boyeona kuti nderudziya nomboiona kuti chii pagirazi payo. Yangana shimuti ndifuna umenye. Hey. Mira ntore. Mtoro muda. Fumira. Fumira shwambo. Iresa iribaze. Sister. Zizimuka shwambo. Ulipa kudzedze mwambo wewe. Kamira baze. Urado. Shwambo. Hayo mtu anashenshera ngati wewe hapa. Sanduku kashi. Mimi nsoro.
musoro chida kumenya ushambo menya Jogesak. Ainda não. Atsukuru. Kondo mayangana. Kondo murikuiona. Ndachoka kumwiwa ndachoka. Takabva kumba kwatakabva. Ndachosa vhunura ndachosa. Wakabviswa zvinhu zvanga zvinovhunurwa zvakare. Unotabera pambano. Nhasi unoma pano. Njoka unatichira vhunura tamuchosa. Mbudzi wevhunurwa wabviswa. Nevhunura yayo munyangana uyu. Nhasi unovhunurwa muri urona. Uyo ndawetumwa. Dura risidumwe. Badachoka kutanga mwese mungamusishitiki. Bakatiza paye mese makamona. Mashi unorega ndikonzi. Asi nhasi unorega isekuru wagadzira. Funa miya ikutitsogoro. Varoti matombo yakandwa. Uyo chikafu chiraswe. Ndizvozvo. Ndozvatiri kutoda izvo. Funika nzvitsvi. Zvakuda kuitwa ndezvizvi. Ngangazi kunyika pamwe muchose chipatisa. Tora mukadzi muisa pamba musibatiswa chibatisi. Siku yakanana nangazi muchosesa guguro kwachadziya tinyakanyiwa. Musi wokurambana nemukadzi munobvisa guguro kuti kwake wazive kuti aiwa arambwa. Vanda mhiripiri nhatu. Dzitsvuku dzinyoro. Vanda tsono nhatu. Ndifuna 200 ya guguro. Vanda 200 yegupuro. Yamika mata mwensene takanana yabo takanana yabo takanana yabo. Yamuchasvipira mese ine njadane newe ine njadane newe njadane usaterane neni. Jose ufiti kungumba nawe anakuchira ufiti. Kubvisa uyu kuvaridzi vari kusikonzeresa kwete kuneni. Vana vako uri kufambira nawo. Vana vako ava hauna ukama navo. Mhuri vamwe vanhu. Mashirero unokwanisisa namhepo dzinoidzi. Asi nhasi unoona mhepo dziripo idzi. Nechati afari chioneke pariri. Kana chaunobata hachioneka. Tinenge tichitora. Kunyanya konzesa imfa. Vhunurwa kutaura kurufu. Mashirero kufuna kukata imfa. Saka rufu irworwo runofanira kuti rudzimwe. Anyamiyana babitire kutsogoro. Vanhu kana matombo ngavaendere mberi nokukanda. Matombo iwe vachadzokera. Vafunika mukuru. Varoda huni. Iyi chifunika shekuru. Chinhu chinofanira kuti chipiswe. Tikonje tamishekuru. Togadzira zvatoda kuti tise tagadzira. Mbakufa namwoyo. Chakafa here kana kuti chipenyu? Chipenyu. Chipenyu. Saka kuda kuti chaito ndicho chaita zvese zvikuitika mungoma. Yeko zvapita kuti zvakondwa kuti Kwawaenda kwese chinokutera, kwawaenda kwese chinokutera.
Saka zvikureva kuti ndiyo mhepo yemupi kana kuti chikwambo kana kuti chii? Nyakuferesere uchida kumuikambo mukobisa soko ari demirambe kuferesere. Wakashaya tingangompo mhosva zvedu batana mhosva ana mhosva ana. Ari bene yakudziva. Hapana kana chakuziva. Chagesa. Enda uno saga. Ikoni. Saga unganza uni. Mone manje. Akomana, ndinozira bwe. Ngati unotenga sa miripiri. Enda vauni dzacho. Yani mbobvunza amapasera. Yeah. Yeah. Just tora chimbe. Tora chimbe. Ndema zikuru sana kisa. Ndema zikuru esa. Ono kisa kisa. Wewe we are in. What is it? Mutimukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete Nyangatayani wangu ya mutimukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete Nyangatayani wangu ya mutimukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu